Calvary, greetings to you all. I'm inviting you this morning where I will share you on the topic titled, Why Did Jesus Die on the Cross? Let us pray. Tinokutendai Mwari mangwanani ano kundiwanisa mukana wekuti ndidzidzise pa Easter ino yegore rino ra 2020 pamusoro pechikonzero chekufa kwenyu muponesi kuti zvinomborewei muupenyu hwedu semakristu. Tibatsirei Mwari tizoti imimi makafira kutiponesa muzita raKristu. Amen. Mangwanani ano hama dzangu kana kuti hamasikati ano regai nditi kunemi ndichataura pamusoro pechidzidzo chekuti why did Jesus died on the cross? Kufa kwa Jesu Kristu pamuchinjiko kwakaunza ruponeso, salvation, so that we have eternal life. Tinowane upenyu usingaperi. John chapter 3 verse 14 ndo ichave key verse yangu. Apo tinonzwa pachinzi sekusimudza kwakaita Moses nyoka murenje, naizvozvo mwanakomana wemunhu anofanirwa kusimudzwa kuti ani nani anozotenda maari anowane upenyu husingaperi. Hama dzangu, the focus yechidzidzo chanhasi, it's not on the cause behind Jesus' death, asi ndichataura the meaning of it. Handisiri kuzotaura chikonzero chekuti akafirei, asi ndichatarisa kuti zvinorewei kufa kwaJesu Kristu pamuchinjiko. Tinonzwa kuti nyaya yekuroerwa pamuchinjiko, crucifixion, yakatangwa kana kuti yakaitwa invented by the Persians mugore ra 300 to 400 BC, ikazopfuurira pamberi nekudevelopka munguva ye the Roman times senzira yekupanisha the serious criminals, macriminals epamusoro, the hardcore criminals. Tinonzwa kuti kufa nenzira yemuchinjiko yanga iri nzira yehutsinye, the cruelest manner of execution, ndo yanga iri nzira yehutsinye kurayiwa kwaiitwa vanhu kana achinge atongerwa rufu paupenyu hwake. Tinonzwa nzira yekufa pamuchinjiko iyi yaka nzira yakataurwa mu Old Testament prophecies kuti iye muponesi wedu aizofa nenzira iyi, the Messiah. Ndichatarisa the seven reasons we believe Jesus had to die on the cross. Ndichatarisa the seven reasons pano kana kuti the meanings of Jesus' death on the cross. Chekutanga, it was to end the hatred between races. Mukatarisa muchinjiko, the horizontal side, ndo patinoona kuti Ephesians chapter 2 verse 14 inotaura pamusoro pekuti for he himself is our peace, who made the two groups one and has destroyed the barrier, the dividing wall of hostility, by setting aside his flesh the law which it commands and regulates. Munoipedzisa Ephesians chapter 2 verse 14 to 16. Zvairi kutaura ndeyekuti wanhu tanga takapandana nanhasi takapandana kuuya kwa Kristu koti taura kuti wauya kuzotibatanidza kuti tiwe chinhu chimwe chete. Jesus' death, his ultimate sacrifice for Jews and Gentiles. Jesu akafira tese kuti ma Jews nema Gentiles tiwe chiro chimwe chete, parege kuwana anozviti inini ndini waMwari chaiye chaiye. Hama dzangu, ndo saka Jesu akaenda pamuchinjiko. Chechipiri, it was to reconcile with God. Humanity to reconcile with God. Kuti munhu abatanezve naMwari, the vertical pole of the cross. Ndo zvainorewa izvozvo.
Romans chapter 5 verse 10. Enoch. While we were enemies, we were reconciled to God by the death of his son. Reconciliation yakaitika pakati pemunhu namwari, pakati pedu namwari. Inobva in both directions. Mwari wakatibatsira kuti watidzorere kwawari nekubvisa mhaka dzedu dzataiwe nadzo. Zvitema zvedu zvataiwe nazvo. Jesu wakatiregerera. Saka naizvozvo kuuya kwaJesu Kristu nekufa pamuchinjiko zvinorewa reconciliation yedu naMwari semaKristu takadzorerwa panzvimbo dzedu dzataiwe kare ukama hwedu naMwari wakanaka. Chechitatu is to escape the curse. Kuti tipukunyuke kubva mukutukwa. Galatians chapter 3 verse 13 yoti. Christ redeemed us from the curse of the law by becoming a curse for us. Munoda kuti muzive kuti nyaya yekuturikwa pamuchinjiko kana kuti pachipianiso. Deuteronomy chapter 21 verse 22 to 23 yoti. That God cursed any man executed for breaking one of God's commands. His body hanging on a pole was a public display of judgment. Jesus took on this curse for all humanity when he died on the cross. 1 Peter 2, 24, munozoiverenga. Hama dzangu. Mu Old Testament kuna Deuteronomy kuturikwa padanda yanga iri chinge chiri chituko. It was a curse. And zvaitaridza a public shame. To display a public shame. Now Jesus is on the cross. He takes our shame in order for us kuti tisawe nekutukwa. Jesus' death was the only way to be free. Someone had to pay the penalty instead of us suffering. Saka pachinzvimbo chekuti isu tisafe, Jesu Kristu akauya, wakamira panzvimbo yedu, kutukwa kwedu kukabviswa. We are free from the curse of sin because of the price Jesus paid for us. We are redeemed, takadzikinurwa, and can one day go to heaven to enjoy our lives in the perfect paradise. Number four. Sinners. Kuturikwa kwa Jesu pamuchinjiko kana kuti kufa kwake pamuchinjiko aka kunorewa kufira mutadzi sinners. Romans chapter 5 verse 8. Inoti. God showed his love for us in that while we were still sinners, Christ died for us. Jesu wakafira watadzi. That is the meaning of Jesus on the cross. God gave up his only child in order for this to happen. John chapter 3 verse 16 says, he gave his only son. Kuti isusu tiponeswe. The crucifixion that Christ had to endure is a symbol of his love for us and reveals how enormous our debt was. Hama dzangu zvitadzo zvedu zvanga zvakakurisa. Kufa kwaKristu pamuchinjiko akafira kuponesa isu wanyangadzi. We can never thank him enough for that gift for us. Number 5. To bring us to God. Kufa kwa Jesu pamuchinjiko kwakaita kuti tiuye pana Mwari. 1 Peter 3 verse 18 yoti. Christ suffered once for sins, the righteous for unrighteous, that he might bring us to God. Jesus' sacrifice was a gesture that no words can describe. Zvakaitwa naKristu pamuchinjiko hazvigoni kutsanangurika. Zvakakura zvekuti hatigoni kuzvitsanangura. Zvakakura sei, number one.
The magnitude of his death certified for eternity our thankfulness and hope for his spirit live on. Chechipiri, we will forever hold his sacrifice near and dear to our hearts and in turn will embody him as Christ. Zvakaita hatinozvibatisisa nekuzvichengeta pamwoyo nekumunza pedyo samponesi wedu. Even if you are not a follower of Christ or know someone who have rejected him, that person still had Jesus died for his sins. Kunyangwe munhu asingatendi muna Jesu, kunyangwe munhu akamuramba, asi Jesu wakafira wanhu wose pasi pese. Number four. How incredible is that? Jesus knew that some people would never follow him, but he still gave up his life so that they will live in a free world. Ndosaka muchiona nyasha patinotaura nezvinyasha kuti dzinowira kana ndiani zvake. We can never buy nyasha dzamwari, but dzinongodururwa panesu. And we can never merit nyasha dzamwari. Hatiurirwi nenyasha nekuti tiri vatsvene, hatiurirwi nenyasha nekuti tinonamata, asi nyasha dzake dzinodururika pane munhu wose. Ndosaka muchiona kana Mwari wonaisa mvura yavo, wanonaisira munhu wose. Ndosaka muchiona zvikomborero zvavo zvichiuya kumunhu wose. Number 6. Jesus died on the cross. The meaning of it is that to take away condemnation. Romans chapter 8 verse 1 says, therefore, now no condemnation.